we don't have electricity, so I have to address you guys here out there where there's a bit of light. Apparently the picture actually that has been leaked, whereby it is showing the DM Sir Wicknell Chivhayo vachitaura nekamusikana aka kari pascreen. Seems like she's on OnlyFans. Those who do not know OnlyFans, it's an online platform where people sell their vanotengesa manudza avo, vanotengesawo ma-sex tape avo, and also vachitengesa vanogona kuita futi meet up. Saka seems like conversation iri apa iriratidza kuti Sir Wicknell vaitotaura nemunhu vaitoda kuita meet up or something like that, because pari kunzi pari kutoratidza kuti paitoda kutotengeranwa ticket, because everyone was not happy nemaitikiro akaitika nyaya levels kuti okay, yes akakumbira, but varipo vanhu vakakumbira in public asi vakapiwa vakapiwa mota. Levels akatoitawo zvinhu zviri decent, akatoenda kuinbox zvozoti akafonera Victor and other stuff. Yes, zvinogona kunge zvakaitika zvo, but I think it was not necessary kuti adaro. Of course takambozviona even pana Nicholas Zakaria akazvitwa futi, akanzi ye dai makumbira zvakanaka chichi kazogumisira toona apiwa. Maybe was a way yekungoti angomuhumiliata so that azomupa mota. But inini ndoona sekuti zvakangooma so kuita chinhu chekukumbira in public, and especially knowing kuti the reason why it's very very difficult kuti vanhu a sane person asakumbire mari yaya, it's where it is coming from. Vanhu vakataura kuti maelections abirirwa 2023 chichi, and mukutaura kuti maelections abirirwa pobva pauya evidence or kuti something is happening pane zvakaitika pamaelections, pane mari dzakadii dzakashandiswa and all of that. Vanhu the same people vakubva vauya vachitaura kuti no titodawo mari iyoyo. Saka zvinobva zvangotipa kapicture kekuti it's not kuti mazimba tiri kuda kuwana change in our country, tinogara tichema toda change, but it's not that we want change, we want to be included in the system. Toda kupindawo tidyewo, ndonyaya iripo. But what do you make of this video what do you make of this expose DM? Ndazoenda ku Instagram yaSir Wicknell ndikatoona kuti ayo no zvese zvikuratidza zvese zviri proper, zvese zviri right. But this is on Zimcelebs. You can go and check out the story, it is there. Tell me what you think about nyaya iyi. But I also feel kuti gona wake taifunzira kuti maybe levels ahumiliatwa, but then mukuru anobva azohumiliatwa even the more nezvaitika izvi. I want to hear your thoughts.